tapinda tauya zvachose takagokushira luso ndilinalo kudziwa ndi manziwa kaswiri ndilinalo chaupati malipasakaria chipo changu haufu wakachitora kuchita chako shuwa iyoyo kana ukadii haufu wakandigona chose kutyei kutsenga reza baba vari chiremba ya akana namwe kutasikwa nasipaki ndimcheta namwe tadza kuya uzombotoona padhena apa zoindazo mani hauchanifarire mazuva manje basa riri kuwanda oraiti Mafunga papi pandirombosvika padheni pemina wangu mapepa ndakutomuona mchana comrade mapepa forward ever backwards never kana uchiita chinhu usabvumedziserwa kumashure nevanhu tiripo aiwa ndiri kutowanika hai ndakatozara hai handifenda kapira asi ndikukonza sitalenti chete asi mimi handikona nanani muri kunyewa zvakasimba ndiri nyewa inini nevanhu zvakasimba hanzi ndaita sechiko zanoujire pese pese unoda kuita director unoda kuita manager zvese unoda kubata zvese uri wani hanzi ndokapira zvese uri wani ndatoseka kaipapo pakuti zvandinakidza asi zvandifadza kuti kune mumwe munhu akatonditaurira neyema akiti hanzi ndakatoseka soko ati vanonditaurira ichi oza kuti vanhu ivavo kawo nauripo ndekuti vanhu vanhu vakashata vaya kwandiri handitika inini ndiri komureri mapepa vakaona zita rekunzi komureri mapepa riripo so vaona zita riripo vakuti hanzi tishandure zita riri tichinge titerinovakuda kutora zita iroro so izvo ndizvo ndakaramba ona ndo zvakaita kuti vanhu vatiji uyo ashandike naye takusuduruka handiti so chandingangotaura kwamuri asoko ndechekuti ora imi pamakanzwa mashoko iwayo achitaurwa imiwo makatiwo kudii ini kuti ndipe comment ndakati ndichanzwa iye kuti anenge achiti kudii because zvakandibata zvakubata iko zvakandibata kuti vanhu ava vakabikwa namapepa kuti vazikanwe ndemapepa but vakunyaya mapepa achiti ashandike naye unoziva kuti chimwe chinhu chinondishamisa ndechekuti ko vakadii kuuya takagara pasi vachindibvunza ini ndakagarapo ivo vakagarapo kuti ko zviri kumborevei kazhinji zvinoda kutaurira zviri pachena munyatsobudirana pachena kweyo apaipai wakazvifambisa sei chii chakazoita kuti wozodai kuti kutanga kushambadza munhu kuchinyira munhu kuchitaura munhu nezvasina kuita asi chandoda kukutaurira isoko ndechekuti munangwarira vanhu ivavo nekuti vanhu vamwe chetewo vamakanzwa vachinyaya inini nemuwo futi vanogona kukunyayai kuti pamakataurwa nezvemapepa ipapo nemu asokoka pamakasuduruka vakasara kuchara nezvi aiwa ndakatombonzwawo nezvangu handizvi tonze uyu haagoni chichi dai mazomudai chichi dai mamubvisa tozoisa nengi something like that pamabasa atinoita chinenge chiri chijairira asoko wezi zvakangofanana neplastic bag iyi yamakabata iyo handidzika mumwe munhu anogona kutaura zvaasina kuona mukuti asoko ndavanhu vakabata nyama asi siri nyama pamwe zvidhende zvakabvaruka handi kunyatsoona asi anotaura zvinhu zviri mukati zvaasiri kuona handi kunyatsoona saka naizvozvo ndiri kuti inini ndiri kusimbisei ndichiti munhu ndo magariro ake ndo masikirwo ake munhu ukasanyewa hausi munhu vanhu vanonyeya munhu akafa ari mumba vanhu vanonyeya munhu ari mumochari what about inini kana kuti inini ndiri kufamba saka inini ndinoti vanhu vakafana naivavo zvavo handiti vari kuti varodaita zvavo saka ndingavamanikidze inini ndinovaomberera kuti uedzokai kuno kuti ite zvakati inini ndiri nime ekita wacho inini ndiri nemuridzi chimwe chitsotsi chiripo chekuti asoko kana munhu akadaroka haana kubvisa pfungwa nekuti handipengekani pfungwa ndinadzo maoko ndinawo muromo ndinawo makumbo ndinawo saka ndiri kuramba ndichikontinya nekuti main actor wefilimu akafa ndokuti filimu yaitaise yapera but main actor kana achiripo filimu inoramba ichitaise ichikontinya maita basa asoko maita basa chandinokutaurira mapepa rambawo nechipo chako yes ita zvauri kwapiwa naMwari kuti upfuurire kuita nekuti usadzotswe mashure nemumwe munhu nepfungwa dzemumwe munhu ramba uchiendera mberi ende chandinoda kutaura asoko ndechekuti
kugona kunenge kudada anditika izvozvo zvakutowedzera masimba mandiri manje ndakutonzwa manyukunyuku nemanyaya kuti ndinyatsoita chaizvo iko zvino ndakuitira utsinye pananga ndichiita pachipauro kureva vachiti ndikuita zvakatika ndakutowedzera moto wakutoisa moto Yes. mofa inonzi mofa zvakangofanira kuti munhu kana achida kudzima moto andi anoshandisa mvura but ipapo manje kwakutoshandisa diesel arikuisa diesel petrol kuti moto kutowanda iko zvino ndakutaura kuti forward ever backwards never andichadzokera kumashure munhu kana afunga kuda kuita zvinhu zvake ngaasodi unoziva kuti chii asokoka zvakafanira nemagitari andikuronzwa kuti ningaimba nanhingi akuimba ega hapana chakashata but munhu nasakwa kana tikataura machesa akambotizwa nevamwe vaimba nevamwe vaimba but haana kuregedza kutsikisa vamwe akanzi apera nekuti abuda but chipo chakaramba ichienda mberi kakuti ndiyakasimba akangotora vamwe achibva atopinda akatodarika futi zvanga akaita hapana chakaipa kuti munhu anzi akura pakuita chinhu handitika kuti atanga kuita zvake hapana chakatomboshaka bcause chinoitika ndechekuti tinoita songe industry secollege seuniversity yekuti munhu anenge achiita chinhu handitika womubika kana akura kana kuti kana adzidza kana ane ruzivo zvakangonaka kuti anoita zvake hapana chakamboshata so yes undertend but many actor film that hafe waswera kuzinza akamutaura kwasina kuswera uda kuedza kunyatsoti chicha taura nyaya yako zvakanaka ndodzati mafunga napuwa zvinhu mbachikakaii zvese zvamakapika mubai mapiwa nemupano wenyu saka uri kunitaurira iwewo kuti mapepa munin'ina wangu ndiye ari kufamba achinditaura muvanhu mese shuga musi unoyo mapiwa shuga futi shuga mazeni 100 inini manje kuti muendese vana kuchikoro kuchena kwandakaita kwesoko mapepa manje inini kozvinorembe spark chopuwa chimbotaurawo ndapiwa spark ndikanomubvunza mapepa unomuziva ako anochiseikewe atyisi mapepa atyiseka unomuziva mapepa tomuziva oright handagara ndiri kuendako oright wozozvidairira andinomirira wozozvidairira mafunga napuwa zvimwe mfana wakundijairira manje uri kuzinzwaka wakundijairira manje mubate kwazoina wenyeeuyoiziva zvaurutaureyo hai twapo no ndaro yataura zvakanaka ndoraso andingwadza andichenjedza but vanhu vandikunetsana ndikukwazi munhu uyu anofanira kunge ari spark zvino ndiserenda kumbaka rega ndirunomubvunza ndimusvikire pamba ndomubvunzisisa kuti ko zviri kumbofamba sei bcause ndo vanhu vandikunetsana navo yes ipapo ndagona spark kana kubvunza spark richabata chapanda Chela spirit auya kugona kunenge kudada ndangutaura kuti shoma chete ndozvandakangotsinidzirawo nchingoti nchidaona kuti blaza ari kufungei chaivo wakataura zvishoma asi wakataura ndakataura right spark kana munhu ukabaka na cent ukabaka na 10 cents nemunhu aba 1000 mese maita sei maba munhu aba zvishoma neaba zvizhinji mese maita sei saka wakadziya moto imbavha wakatotaura zvi handiti wati wakataura zvishoma asi ina handisi ndanyanya kutaura ndiani jeke upi jeke chaya mukoma wako iwe mukoma wangu inini ndikatomti kwauri uinda uchinyomba munin'ina zikanzi munin'ina ngatongobuda toita zvedu mukoma wangu jack ndo basa raari kuita manje rikunditaura nevatoro ere kuti akatonyatsa kutoya ndiri pamba ndakatotyora ndopaneti hambana ndiyakatonitanga ndikati asi zouya nenyaya rega ndingokutsemurirawo kambichana kana ndikati asi yo uri kuona zvandiri kuona manje spakaka zvakawanda zvandotaura namukoma jeke ndinovataurira pfindi chiri muhendi foemoni chiti mukoma kana yawo mani unoziva ndiromubatsira zvakawanda murume unoziva ana 500 asara tombodipa izvizvi vana vake kuti vaende kuchikoro zvaari kupfeka pane trouser asi kusiya mazuva rakanaka nesheti imwe yeye yakanaka izvozvi anoita kana 2 weeks nazo kana mwedzi ndindakaita se ndindakamupa but iye akufamba achinditaura futi kuvatorwa nane iwewe utori mutorwa kaya ndineniwe spaka but iye jekika takasiyirana zamu iye hama yangu cheche kwete yekudhabhira but kana akudaro manjira ndatomudzana kati kuyosewa nyumba bwini zikanzi hamupano wangu iyoyo achisi hatombovhundutsa kana 1 check saka iwewo wazvichenura ipapo right ndapanzwisisa right ndapanzwa
ndatoona kuti wauya uri muchiki watouya uri muchiki toratidza kuti apana kakasipaka kari kuti asi asi ini ndo zvandangokuudza kuti aiwa jeke chaiye mukoma wako buda ndibudewo. Saka ini ndakutaura izvi ndikakuimba nemunhu usavimbe nemunhu zvachose chose nekuti ukavimba nemunhu anokuuraya anokuparadza. Unoziva kuti vanhu vane hunhu hwejudhasi Iskaroti wokuti Judhasi Iskaroti akasvika kuita sei kutsvoda mambo Jesu padama kuti abatwe kana vavengi akanourayika. Saka ndizvo nehama dzakafanana nadzo jeke vanhu ndiona Judhasi kavacho ndizvo zvandiri kukuudza. Saka usatora semunhu hakuna chinonzi best friend because best ine best yayo best yogoita chi best yogoita chi kusvika Zimbabwe yese yazara woziva unotsindidza munhu kuti ndakutaurira izvi usataura usaona munhu waunoudza anditika munhu uyo anotaurira munhu ari panext anotaurira munhu ari panext kusvika chi zvaenda pasi rese. Saka waraiti mufana bongo waita basa ndachenda spaka mapepa right iwo poto uchiti ukanzwa ndikandira wokurumidza kundiudza sanongotozoya wakagumbuka. aiwa ndakatogumbuka because ngoda tondidhinda utotamba neni kanitomborekera because nini nditori pahasha bongo ndiseswiti masango matini ndakutotya because WhatsApp kaidza paradza dzimba hanzo saka ndinofana kuita se ndoziva se wezvinogona kumhanyirira undipa hagika handiti iwo chinyatsoziva zvauti utogubhula kana kuti utowhatsappirana nechimwe chikombo pachimwe ntauro unonyatsondireva kudarika ipapo unenge wawanza mwari shamwari handiti wasvirapo asi magetsi akuno aenda ngoi saka iwo chauri kuwhatsappura uchiziva kuti hakuna kana magetsi unenge inopera moto taura zvako udei pana nii manje ndimamai zvichauya chahasi tatombowe handiti aiwa zvinoita bhururi ana hamungamuti kuroorana kamwamwanakuti mana taura zvako santa zvese mamapepa handiti inini tikaswera tese panapa tinotyera kuonana kwacho handi ndichimbomhanya tiona kuti zvinhu zvakamira sei panobowa ndokutsvagira mushandi handiti ndokutsvagira mushandi wechichembere so anenge achiswera nivi wakuziva landlord wako mboya ndishauda mashaudira vandiita vanzi mari 3 months ndisati mabhadhara asi wakanditi wakabhadhara pakaputsika shamwari ndatsandabhadhara kutaura saka wanyepera kuti sori zvinowanika vatoya vachivava zingati vatopusa tondivhara kana mbama chaiyo dei wazviona wewe waitovhunduka kakuti chichikuiti kuyo anogovavira iwewe ndiwenini anditavira nguvira inini sike vamodondite se atouya chitovava zvokutotanga kutotibudisa tunhu tweindi ndatozongobudisa tunhu panze amboti panotisi iyo asizoti mari runetse azoti malendrod yemazana anoji iyo asizoti mari runetse here indinotenda kuti ndakawana munhu akashinga iwe wakashinga kuti kutomborora panapa nenzara chamari uchishingirira nezera rako manje ndasingabvunzira kuti wakashinga kudapa chamari funga pa7 vanhu vandakarambana nava wazonyanya 7 potsepozo chatoniendesawo kwetewo hauende bcause ndazwana kechidiki kuona kasanta hayo kana hayo tori kangona kapoteondiendesa mapepa manje inini ndiri chikwekwe ndinonamira manje chiname inini ndiri kuudza zvako nditogara ndatokutipira haini usatambe neni handibve zvekumhanya iyo uchimbofungire chizvo zvonzwa kuti ndiri kurambe pamwe ndozvokutogaya papa handidaro sure samari uzwa ndombonoti wani but ndirana chimbo handiti waswera zviro watotanga kuti uda kutondizunza homwe somapepa ndokubatsirana kasha ndokubatsira unozoshanda papa ndokupa mari yekuti uende unotsvaga zvimwe kubvawo kana ndobudaro haiwa kana pari pakutsvaga vakadzi
inini unozakana chana kubhawa ndinofara nevamwe vangu ana nakambezo chichinwa zvedu handiti kunyange ana kambezo vachindinyera but ndongovanwisa zvakatongodaro aiwa pamwe ndogona ngokupa mari yekuti tizviso uchibvototora mari yangu kuti ndinokecha handidaro shamari mazuva anosombora izvezvi mazuva anofokasa neimba yako kuti izvezvi kuti umbokecha unokecheri chi mukuru unoku kwanini girini kwane makarwezi atoziva kuti zvani makarwezi kwamazano munombozvitarise rezvozvo zvanito zvamunenge muchitotsvaga here zvozvo unezasanda ndanchiti ndikawana mari kandirombokutengera kanigirini kaonda fiti zvikanyatsoita kangu kamadam bosi kumakorokoso zvikanyatsoita itishuwa saka wazoti kuti ninye kapondo alright unendo chinotarisa mukitchen pane $5 utora shawaita basa shamari sure unoziva chi rudo unoziva kugona kunenge kudada unoziva kuti apa ndakagona shamari unoziva kunyatsosarudza wangu chaichi partner yangu gechi tapindirana shamari kuti zvese zvatakaendese 7 shamari unoziva zvaitonditembisa musoro ngazvimboziva ndoita kuvhera newe sei unoziva wabika pana ndinombobika ndinekuti hakuna magesi so ndochikeiwe mene